Ndinoitwa Selina Maridza, councillor weward 1. Ndakavhoterwa nevamunhu vemuward 1 kuti ndivamiririre ndichimiririra pati MDC Alliance yandicharamba ndakamiririra kusvikira pavachanditi nguva yakwana nekuti ndiyo yakaita kuti ndive kansela. Ndinotevedzerazve Urban Council Act sinzi iriyo inogaidha kansela kuti agone kutungamirira kansel. Ini ndichasapota vagari vemuwadhi, chitakura zvichemo zvavo, ndichimiririra kansel, ndichimirira vagari kukansel. Ndakabatana navamwe vangu vakaelektiwa, asi handina kunge ndafara neelection yakaita ya deputy mayor nokuti haina kuzoburisa zvatakanga tanzi tiite nepati. Some of my colleagues vakavhotera the opposition deputy mayor instead of voting for the MDC deputy mayor. I am the only lady councillor. Ndandichifunga kuti takatarisana nemadzimai ari munharaunda nemadzimai ari muguta ane zvichemo zvakawanda zvimwe zvinogozha kuti vataurire kuvarume vanorerukirwa nokutaura straight kumudzimai. Ndaifunga kuti semudzimai ndichamirirawo madzimai, asi pane zvakazoitika. Asi zvapera kuitika, pane vamwe vakatozoapologiza kuti sorry, isusu hatinaidi kuzokwanisa kuvhoterai, asi takuzokupai imwe komiti. Saka handina kunge ndasununguka nazvo, asi zvapera zvazvo ndaanda kungoshanda nekuti semunhu akatumwa nevanhu ndaandichiatenda each and every committee. Handina committee yandisina kumboatenda. Pakaita full council ndandaenda kunhamo.